Right, wagwan people. My name is DJ Sparks. I'm very happy mzora nasi because ndakahosta timu yandobeliever mairi. Inini vanozviziva vana angosina vanotogara vachitotara kuti Sparks anenge munhu wekunaisa boom, but I'm just a journalist anewo choice yakewo yaanofarirawo. Saka muzora nhasi ndine timu yekunaisa boom inova timu yanga ndane time ndisabva ndambohosta panapa. Saka muzora nhasi ndatega ndichimondigirewo wakati one day. Saka kusati kwandiri kunoku ndina Solo Mukoma. wagwan Solo. Ndofara DJ Sparks, how are you? Aiwa ndiri bomdara long time. Zvishwa long time. Muri kwere? Ndiriko. Ndashona. Takazvitinya. Namenesu wagwan. Ngoma muri sezvenyu. I think first time yedu sangana namenesu because asina mbowaita interview zvise mdara. Aiwa bomdara arise mabasa. Aiwa mabasa bo. I'm sure kuti nhasi vanhu vanoda kuziva more about namenesu. Muri actor watoziva kuti ma1 ende vanhu vanga vachitogara vachibvunza kuti kuona musingambodaidzo namenesu. Aiwa handizvozvo. Uko Jonga boys Jonga abatike. Jonga ndogara ndiri main box makachiti pana wangu uchayarini achingosekerera achiti mukoma ndouya. Wagwan my king. Aiwa ini safe DJ Sparks. Atisema Takamirira nguva yaMwari. Nguva yaMwari ati. Saka nhasi ndo nguva yaMwari. Saka I think Solo ndakamboita naye mainterview nazhinji anomuziva kuti anombonzi Solo ndiani chichichi. Saka ndatanga kuna Jonga ukombonyatsotiudza ka short background kuti anombonzi Jonga ndiani because kune mafans anenge achida kuziva kuti anombonzi Jonga ndiani. Alright. Jonga anonzi Sean Prince. Alright. Panashi Jonga. Jonga is name and then it is tafsiri kuitisa. Jonga anobva kwaChiota. Alright. Mukomana akakurira kudziva rasekwa. Ndoko akaberekerwa. Akadzidza ikoko primary yake nesekondari yake ikoko. Right. Jonga mukomana ana tete wake vanogara kumaraini kwangu vanogara vachindibvunza kuti ko Jonga wagwani Jonga asingabatike. Wakamboita Jonga unofanira kumboita chimbono natete. Yeah. Bozi mabvunzo anoita tete wako kam. Wanofunga kuti maybe every minute ndinewe. Utakasanga nawo makuseni naiwe atise mzukuru wangu. Wanofunga kuti iwo kana kwapedza kuona maybe last week wanofunga kuti ini ndinewo makuseni acho. Yeah, zvinhu zvakanaka vanenge vachizoti iwe vatotete vako futi. Saka vanenge vachitoti mwana ana mukoma. Alright. Saka vanenge vachitonzi mukoma waJonga. Saka already kana vachitrusta imimi kuti vanotobvunza imimi kuti Jonga ari sei. Zvikutoreva kuti vanotrusta zvekudaro. Aiwa bo esidinji. Namenesu. Kuti beka short background kuti anombonzi namenesu ndiani. Right. Tinokutendai mukoma nemukana wakadai wamandipa kuti ndinyatsotsanangura kuti naMwenesu ndiani. Ini ndinonzi Last Mashaichi. Alright. Kumusha ndikwamurehwa but ndakazvarwa muno muHarare kuMbare ndakakurira kuMbare kuMatapi uko. Alright. Nyaya dzanetsa ndingadzitaura The tsikidzi. Right, ndokwatikakurira ikoko. Nditoriwo baba vane mhuri yavo ndone mudzimai nevana. Tondoona kudai so. Alright. Mune family dzenyu. Yeah. Alright. Mr. Solo, murse. DJ Sparks. Murase pana wangu long time. Long time Joshua. Asi ndisanenye kupindura kaka. Zvandiri kunyatsonzwa ndizvere kana kuti nyaya kusatoka jail. Aiwa, ikadzinga sana kabhiya asina mbokanwa. Wo. Kasiona boss Joe wanayamboita interview pana. Sando vaingokanwa anyatsoziva but imene. Imene kaibonanga. Dzacho dziri kusunga, kari kusunga hey. Akarangoda lolo because ivo vaitokamwa lolo. Saka tikuona ngemukunyanya. Anyway, saka tisema weeks night baba. Basi ndiroro mukoma. Tiri kurova. Ndikuona 3 witches ma1. Vanhu vari kunakira. Episode yabva wabuda nandiona ine vanhu 1200 wangochiona live right. Ma1 which is improvement. Iri kutotiratidzawo nesu kuti pari kushandiwa ndizvo. Alright, but ama weeks ese bo hapana zvikunetsa ere kwenyu. Mazuva ano. Zvinonetsa hazvo zvigona kusazoshayika asi hazvisi major stereki naivarume. Tingati tine panyatsonzi paita hondo stereki. Zvikunetsa zvatingatoti zvikunetsa ndezvekuti mafanzi awandisa. Awanda. Ndiro zvatingatoti zvikutonetsa sofa. Mafanzi awandisa. Mafanzi ndo ari kutonetsa kuna zvikuru. Ndakaona chikolabo chamakaita naCEOyo. Uza CEO ka. Ma1.
Saka imimi handikabuyisa ndambobvunza imimi mane time muri kunaisa boom dati mundibatsire pane ichenjeri isusu tiri mafanzi tinchiona ende toziva kutanga kwamaketa pamakawanda pane ichenjeri yekuti just because kuna vamwana vakabva vaya saka pane machenjes amuri kuonawo kuti no dai vanga varipo maybe zvinhu zvedu pane machenjes kati basa ringorova nakuchinja vamwe variko zvavano munhu unonongochinja alright chinoitika DJ Sparks change chinoitika ndiyoti mukurarama pabhazi ino panosara vendi kana uri mwana mudiki panoita sei panobuda rimwe zino sa ilefe kuti pane zvinoitika panombosara gap but mukufamba kwatinchiita tiri vanhu vachiri kukura sa change inowanika panowanika ma-ups and downs but zvinonzi the down for a man is not the end of his life sa tikuramba tichipusha but so far aiwa zviri kuendeka kufamba mune zvakanaka ndikutaura kuti inini sini pandariona boys sini angaine vanhu 1200 vanga vachiona saka kungobvunzo hangu bara ino kuti chitima chakasimba chitima chikufamba apa but ungobvunzo maybe kumafanzi ekuti vanonga vachiti but maybe paikonenge paino zvimwe zvinhu kuti vakomana maybe paimboitiko nemumwe munhu maybe vakomana kushanda katu saka ndosaka nangobvunza that question saka tambobvunza Mandebvu makatanga kuita rini acting ndakatanga 2021 asi kunaisa boom ndakatanga 2024 alright saka pane mamwe mawekisa mamagara minawo atori peri pamhepo kuti kana kumaenda timboona noti mawekisa ataimborowa zvawariko makaenda pafacebook matsvaga chimwe channel chakanzi Boslapa Productions munogona kusangana nawo but yenge ngori imwe yaya pakuti unongosati wanyatsosangana nevanhu vanoziva zvinhu zvavo zvorodana ndiri musician ndingadai ndiri kuti ndaimboimba zvaishaya anotamba ene zvimakuimba zvane vari kuita sei zvane vari kutamba nekuda kuti unenge wakasangana nevamwe vanhu vanoziva zvavanenge vachiita muindustry kushanda alright Jonga maroora ere mudani Jonga ari happily married sure ere zvokera pane munhu angachiwanzwa ngembabvu yake iri ku I think vazhinji vanozviziva because pasocial media ndaimbozviposta alright Jonga atori married atori nemwana tori babo kuti ndotomhanye kotonzi tedhi mauya nei tedhi nanchikuonai mutv anausura zvakamufana mufana wangu munhu kuti anoziva unazvokunokuchuza aroranga aiwa no handisi kutaura nemi solo hakuna mwana kuti anotorora chirese chechokaneve pamusha ndinofana problem kuudzirwa dambudziko cherekuti uyu munhu kayo kana ufunga afunge kwemi muchine mukadzi solo mukadzi nani solo sorry DJ dambobvunzo ndona kuti munhu anenge atokuvarawo bhiya renyu boy remda mira aiwa mira kandisandikumbotanga na DJ DJ boy rangu solo wagwana solo tiri painterview rumeka inini ndiritonzwa nyaya dzinhu dzamuta ndina naproblem munhu but DJ Sparks zviri necessary kuti papodcast mounza doro and then motibvunza zvinotarisa yone situation yako solo anga idada hwawa but iye solo achakubva aita fofa but mudhara kamaifanira nge mamudza ati solo bhiera rinwe fofa kati dai mazomba bhiera after chi no ini ndinoona izvoitika ini ndatomuudza ambobvunza zvebhiera ndakamuudza ndakati solo bhiera rakasiyiwa nabos jo handiziyewo asina borimwe ndimwe bhiera DJ Sparks matozomudza abvunza nje mukati bhiera imonazozva pamauya manifana mudza kuti bhiera rakasiyiwa which means hamusizo rakasiyiwa rinika pamwe ramachuwa manifana mudza kuti bhiera rakasiyiwa wanguka kana wada kunwa chingonwa katoti chete zvopera kwete ndatomuzvitaura ezvino munhu abatwa manje zvinenge zviri necessary zvamaita apo abatwa naaniko munhu abatwa naaniko abatwa chambata ndiani ambata ndiani munhu wacho solo DJ mira DJ tadi tambodzima makamera toona kuti
tosova sei nyaya yaso aiwa no miyatimbotaura naye solo tindoti solo ngataurei aiwa maya iwe Atauri, munotaura kana- sei muchifirima ndozvati kuti mbomiraika tichakutambutara no isati sikudzima makamera makamera anofana kudzimwa because hazviti mune Simon image yake DJ Sparks zvimwe Zvinenge zvakadhakwa. zvinhu vanhu vakuru solo anongozikanwa nzi anodhakwa pamatoridi solo anozikanwa nzi anodhakwa kana ari pafilm kwete kuti kana ari mustate muinterview wodhakwa zvinenge sinzika dzimai makamera makamera anofana aiwa mudara mina unzwika memunzwika musaswededze maiki kwaari totoziva ndokonondo kumire negombo hwani iwo chimwe chisolo iwo kumire negombo hwani hani dj imimika zvatota kusadzima kumucha makamera zvotova kunge pamwe memakatotageta ndandisina kutageta munhu solo anga achinetsera hwawa panapa andika pamapeni pakashanya munhu akanetsera banga naniko munhu nokomere munhu mosha yanonokomere munhu mosha madi ungotaura kuti handina hwawa wacho zvanzi tongorina ntorodza hapana hwawa hapana paaifa izvo tasemone stage yavi imi muri kunetseka naneko aiwa iwe mbokata imbodzima kamera chatangota mainterview yakudhara haisina yokuita saka matozvijaira zvekudhakusawa taiga tingota maweksa kubva kudhara haisina wemawesi titaura nyaya iwo amadhakwisa apa dhakondiani ndizvimwe zvinhu musade kushandisa advantage yekuti papremisi penyu mamusingafaniri kupa munhu doro zvamaita zviri wrong zvingobvuma kuti zviri hamusanditi rasta handina rasta musati moniti rasta anopenga ndimi kamunopa munhu doro papodcast unodzisolerewo ndiri companion yake handisi solo but ndinofamba naye kana ifamba naye zvaita chese chinenge chiri akontribute zvinozvakunzwaneneza zvinonzvaneneza musoro akatadza tese tokonzeresa kwandiri aiwo nyararewe iwo solo nyararewe yomdara dzima kamera yo imbodzima kamera sekamera yakabaka DJ Sparks chazoita kunge tasanzwisisana ndika zverespect zvinoperana mbokuti uri mukoma ngubata patinokanganwana kutaura chokwadi dzime kamera iyo zvinzwa dzima kamera shamwari dzima kamera seyakadaro solo yomdhara ndandakazwa solo kudhara ini mazvinzwa hazvisi zvemakore amamuziva kudhara tikutaura nyaya yedoro raanwa nhasi kutaura zvinhu zvanhasi kwete zvemakore imi doro ini ndamuudza uyuwo iwana kudze here zvedoro ini mamuudza abvunza kamadukumudza chitanga maditaura panetsera doro doro rana ragarisa aiwa solosana nazvo zvinai chiko nai imikana mangodhira chingosati kopedzera solo aiwa imimi nyarare mudhara hatisitaura nemi andika muchaura ndakatsamaniiriwo sataurika usingaziva ima musina matideki usiri watishedza tatainterview kwete kuzodzingwa munomu indofonera direct aiwa saka makazvironga kaukutengera nyaya wanzuitengerewe utaura ziri kufara ngaabuditangopatani todilita solo oenda panze tobva tatangidza interview chete inongopatwa solo obudiswa nzeri toita interview kwete kuti asiri kuninanda abude hatishande tichidaro kukatani gomuruku iwo tatinyarara solo nyarara imi solo mwana mudikira muda kubva mamirira ndaenda mainterview mangana solo ini amusaite iyoyo mani boys zvemanamba zemainterview imuramba tikamera ikatwa jamani kana musikati zvointerview michingobudai pamuendi tobuda nasolo wacho osara muchiita interview zvezvizvo aiwa hande solo totsvaga chimbuzi mashandike nawo unotyora makamera guys unopenga wafana anyway unopenga wafana wafana nedzungwa ndoka nchizvitaura kuti wafana nedzungwa zvichatojonga ndosana singamuita interview ane dzungu singatomboiti uyu mandebvo munhu munyowana kuti angata dzungu rakadayo anyway guys mangono zvoitika panapa tichida kuzama kuti tisimudzire anhu tizama kuchita zvinhu zvezvine musoro andika ene ndinda kupiwa blame manje handiti ndinda kupiwa blame inini anyway it's okay don't forget to subscribe like and share it's a thing kata sheriff kata